Madi, mureza madai. Koma ndabona ngidima muri mashure kwangu. Munambona mari yangu? Ndadonza mari shamwari. Ya. $3 eh? Yeah. Mari ndaiona. But mari ndaino. Things ngoma. Ah, ko bye. Mutauni shamwari ka. Wakasa mari kunomuka. Kuiona abana vatomboononge mari dzimwe dziya. Tatongoona kuti hapana. Andasopa nekutenda ngoma. Iyo saka ndinonzana. Haindonzi kitso. Urati Cadza ndozikadza. Aiwa. Mari ndaiona zvangu. Kuti akuinonga mari ndainonga zvangu. Mwari zvanoita so ngoma ngundo. Kutoti pamwe. Aiwa. Kana ndoega ndo mari yekombi iyoyo. Ndo mari yekombi. Kana kuchungisa kwaba chitown noma. Ndasai pamwe netsoka. Paro chitown? Ya. Ya paripo. But mari kuinonga ndainonga zvangu. Saka ngoma ndangoti apa ndakudai so pamakombi. Ndopa ndokwirira pamwe kunondipa venyu mari yacho. Mupai. Mari yamanonga pamashura. Ya. Mari ndaino. Ya ndo yandiri kuda. Saka ndaidzorere pandaina. Mkuma wangu. Ndaifunga pamwe. Kozi mari dzimwe dzinenge dzine hauzoziyewo zimwe mari hauzoziyewo. Kito. Una wandibvisa kushata ndadzokera mari yangu ndaiwana apa kuti anzi wanonga mari yangu waisiya. Kana vangononge mari dzavasingazivi. Chimbodzokerai.